Mifananidzo iyi iri maererana nenzira itsva yokuronga mhuri inonzi Sayana Press. Sayana Press inzira itsva yokuronga mhuri inoshanda nenzira yekubaya sejekiseni uye yakaongororwa kuti inobatsira kuronga mhuri zvemandorokwati, ichizopa mukana wekuti mudzimai abate pamuviri kana nguva yekuita umwe mwana yakwana. Tiri ipapozve tingoti taurei zvishomanene nemhando dzedu dzefamily planning dzatinadzo dzatinofa panapa ndezve. Sedepo provera, Sayana Press ine jekiseni rinobayiwa mushure memwedzi 3. Musiyano uri pakuti tsono inoshandiswa kubaya Sayana Press ipfupi uye jekiseni iri rinobayiwa nzvimbo dzakasiyana-siyana pamuviri. Sayana Press inobayiwa pachidya, kuseri kweruoko nechekumusoro kana padumbu. Mushure mekubayiwa, Sayana Press inodzivirira zai remudzimai kuti risabve muchibereko. Inokonzerazve kuti dzihwa remuchibereko rikore zvinova zvinodzivirira mbeu yababa kuti isapfuure muromo wechibereko ichienda kuzai raamai kuti mwana aumbiwe. Sayana Press ine prostagine inodzivirira madziro echibereko kuti asatendere zai rakasangana nembeu yababa kuti rigare zvinova zvinodzivirira kubata kwepamuviri. Muda kubayiwa papi? Padumbu, pachidya kana kuseri kweruoko? Padumbu. Mushure mekunge wabayiwa Sayana Press, nzvimbo yabayiwa inogona kuswinya kana kurwadza. Musakwenya, kukwiza kana kubata-bata. Musati maenda, zvakakosha kuti murangarire zuva ramuchabayiwazve mushure memwedzi 3. Zuva iri harifaniri kukasika nevhiki 2 kana kunonoka nemavhiki 4. Mukasangana nematambudziko anosanganisira kubuda ropa, kusika rudzi zvakanyanya kana zvimwe zvisina kujairika mushure mekubayiwa jekiseni reSayana Press, endai kunzvimbo dzevehutano dziri pedyo nemi. Zvisinei, hazvishamisi kuwedzera kusimba muviri, kusatevera, kutemwa nemusoro kana kuona shanduko pamateverere enyu mushure mekubayiwa Sayana Press. Sayana Press inzira yakanaka yekuronga mhuri isina njodzi, inoshanda uye iri nyore kushandisa. Inoshanda kwemwedzi 3 uye munogona kuregedza kuishandisa zvisingadi kuti muende kuchipatara. Mudzimai anoyamwisa mwana ane mavhiki anopfuura 3 anokwanisa kushandisa Sayana Press senzira yekuronga mhuri. Kunyangwe une zvirwere zvepabonde kusanganisira utachiwana hweHIV, uchitora mishonga yako unokwanisa kushandisa Sayana Press. Sayana Press haivhiringidze bonde. Zvakakosha kuti muzive kuti Sayana Press haidzivirire HIV nezvimwe zvirwere zvepabonde. Munokurudzirwa kushandisa makondomu evarume nevakadzi kudzivirira zvirwere zvepabonde kusanganisira utachiwana hweHIV. Kurukurai navana mazvikokota vezveutano maererano neSayana Press nedzimwe nzira dzekuronga mhuri dzingawanikwe kuitira kuti musarudze nzira yekuronga mhuri inoenderana nemi.